Vakomana, Musache, Mona Kufama, Jesu, Ie Anoda, Vaji, Vauye, Kwari. Gati Vakomana, Musache, Mona Kufama, Jesu, Ie Anoda, Vasikana musachke, ono kufamba, kufamba na Jesu, iye anoda, vajiji, vauye, kwari. Tarira istoye, toenda, toenda, eso toenda, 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 misisu toenda, toenda, toenda. Koko kunenga vana mai musachke kufamba na Jesu iye anoda vajiji vauye kwari emi vana baba musachke Vauye kwari Tarira stoye Toenda, toenda Ona stoye Toenda, toenda Tisini toenda Toenda, toenda Ikoko kudenga Iwo sasare Sasare, sasare Newa sasare Sasare, sasare Newe usasare Sasare, sasare Ikoko kudenga Tese toyenda Toenda, toyenda Toenda, toyenda Isusu toyenda Toenda, toyenda Ikoko kudenga tipinde pa lesson yezveutano utano wedu nezvatinodya saka ndikutaura pamusoro pe zvatinodya utano wedu tichibatanidza nezvatinodya ndirikumbira kuti vanoti verengera tirerengereyo Romans 12 verse ya 1 Romans 12 verse 1 naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu Netsitsi dzamwari kuti muise miri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza mwari ndiko kunamata kwenyu kwemwoyo Amen. Hanzi napo ndinokumbira hama dzangu kuti muite miri yenyu chive chibayiro chinai chive chibayiro chipenyu anditika miri yenyu ngaive chibayiro chipenyu Zvisango gumira pakuva chibayiro chipenyu asi kuti chive chizvakare chitsvene chigoita sei futi chigofadza mwari nekuda kwei ndokunamata kwezvokwadi kuchengetedza upenyu hwako utano hwako miri wako kunamata kwezvokwadi Kune vanhu vanongofunga kuti health message ingori shoko ratingoriona ro kuchechi kwedu. Paul arikuti I beseech you therefore brethren to present your bodies as a living sacrifice
kunwa mvura kwauri kuita chibairo chichene kuna Mwari. Kana usiri kunwa mvura 2 liters dzemvura dzamunoziva atizvidzokorodze kuti munoziziva. Andizika kana usiri kunwa mvura urukanganisira mwiri wako and you are not presenting your body as a living sacrifice. And this is a true act of worship. When you are taking care of your health, you are worshiping God. Kana usiri kuchengetedza upenyu hwako kuti uve neutano, uri kuzvidza Mwari. Amen. Kana usiri kurara 8 hours, tinozviziva vanhu ngavarare 8 hours. Kuno mwana anosvika kuma 12 achiona ma movie, ma series, zvisina nebasa rese. Dangorusvika kuma 12 uchiita zvevhangeri. But uri kusvika kuma 12 uchiita zveWhatsApp zvemakuhwa, zvisina kana nemusoro wese. Zvauno ziva, taking care of your health is an act of worship. Musafunga kuti vhangeri reutano ndere kuside. It's an act of worship. Our bodies are the temple of the Lord. Nekuda kwaizvozvo tinofanira kuti tichengetedze miri yedu nekuti it's an act of worship. Zvese zvatinoudzwa zveutano tinozviziva, zvatinofanira kuita, zvatisingatedzeri, uri kutomhura. Mwari ndotsaka pova pari kutoti ari kugombedzera IBC chai appeal ndinokumbirawo muchengetedze utano hwenyu miri wenyu nekuti this is a true act of worship. Kana uchichengetedza miri wako iwewe, zvirwere kwakukonzerwa kwazvinoita tine about 10% inokonzeresa zvirwere inobva kuheredity. Tingangoti zviri mauri zviri mumiri mako, heredity causes about 10% yezvirwere zvatinazvo. Angava macancer, angava machi, about 10% yazvo iri kubva pangoti munhu angozvarwa aine zvinhu zviri kumupa chirwere munyama make. Hatina zvatinogona kuzviita. Kamwana kane 1 year kari kubva katobatwa kaine cancer, nditi karingozvarwa mwana yeye aine leukemia. Saka zvangobva mumiri make imomo. Asi tichazozvibata hedu zvimwe zvinhu zvacho. Saka 10% ndeyekungoti yabva kuheredity. And then tine 10% inenge ichibva kuhealthcare system. Tiri kuti nyika dzevanhu nevanhu kusiyana kwadzakaita vane bazi reutano zvichienderana umari dzavainadzo kuwanda kana manesa vainayo mishonga yavainayo kushayikwa kwemishonga kushayikwa kwana chiremba kunotokonzeresawo zvimwe zvirwere nendufu dzinoitika imomo. Tine mapreventable deaths akafanana mai vanofa vakazvitakura kana anofa achisununguka. Izvozvo zvinokwanisa kureflecta kuti healthcare system yevanhu yakamira sei. Vanhu vanenge vainepuwa healthcare system vanogona kuita zvirwere zvimwe zvitori zvakatoeradicatewa kune dzimwe nyika. Kune dzimwe nyika hakusisina zvakafanana polio iya nditika. And zvirwere zvimwe zvekuti taizvieradicata dai tatine proper healthcare system. But zvimwe zviri kuita reimagine zvinodzoka nekuti healthcare system yenyu haina kusimba. Saka mune zvirwere zvamunongo zvinokubatai nekuda kwehealthcare system yenyu kusimba kwayo kana kusasimba kwayo. Tobva taenda pa 20%. 20% inobva from environment. Environment inocontributa 20%. Munhu anogara maybe kuborodel kana kuti kuganiwo kana ane mukana wekumuka makuseni achiexercise achifamba kwezi vane mapathway ekufamba achiita sei nai. Achi exercise kuzotiwo mumwe ari kugara wadiskuziya kwaari kugara kumiri uku haatokwanisi kumuka achi exercise nekuda kwekuti anoita sei pamwe muri kuyerera masuweji muri kuita sei ivowo vacho vari kuyerwa masuweji vachaitawo kolera nekuti environment yavo ndozvayakaita sei nai ndozvayakaita. Saka environment kwaunotogara kunokonzeresa zvirwere zvimwe zvinokubata. Kwaunogara kana kwakazarawo zvekuti hakuna chikafu chine utano chiri kutengeswako. Mashopu akakutenderedza imashopu ari kutengesa junk food akaita sei. Saka zvichakontributa zvirwere zviri kuwanikwa kunzvimbo iyoyo. Zvinobva zvariva zvakare. Environment inobatawo zvakare, even internal environment. Pane environment yandisingagoni kontrola kaye kuti ndikutongogara kuchitungidza kune masuweji. Saka nazvakadaro, I cannot control that. But pane internal environment yemumba mangu. Yekuti zvinhu zvandinotenga ndikapinza zvinhu ndirikutenga masweets, machocolate, zvimabiscuits, you have created an internal environment for your home occupants zvichakonzeresa zvirwere zvachaitika mumba mako imomo. Kana uri
tenga junk food, uchitenga processed food, yakawanda. Kozi vana pa wachaita nzaro, champa sweet, champa chi. Ndo urutrena matesti badzavo, urutrena saka zvirwere zvichaitika. Ende nyangwe environment yekuti mumba menyu munogara muine stress, muine tension, muine chi. In internal environment, inokonzeresa zvirwere zvamuchabatwa nazvo. Mumba menyu imomo. Wobva watoona kuti internal environment iyoyo inotenda kwakuti. Inini kana mai vangu vakango ndichingobikirwa tichibika sadza rekuti tiri mafuta akawanda tichingo ndo environment yandichangobika ndichangokuro tichingobika zvakadaro makanaka achangokuro achingororwa achinobika zvakaita sei nai zvakangodaro zvekuti zvirwere zvacho chinobva chaita kunge chirwere chiri hereditary kachekuti kumba kwedu kune sugar asi ishuga yekuti yakatangira pamabikiro amaingoita mbamenyu Maitiro acho ndakafarira maichuma vachiti zvino kune zvirwere zveshuga manje manje tinoita kunzwa zvesauti kana zveflower zvirwere zvesauti neflower zviriko izvo zvirwere izvozvi zvatinoti ma lifestyle disease zvirwere zvesauti sugar flower rice iyoyo and then tobva tachienda pa 60% 60% yezvirwere inouya through lifestyle inouya through behavior zvatinenge tichiita saka zvirwere zvizhinji zvatinazvo izvozvo zvatinoti ma lifestyle diseases ana diabetes sugar nema cancer about 70% yema cancer ma lifestyle related 30% yema cancer ndo yatinga attribute to other causes zvingava genetic viruses chemicals pollutants izvino accountwa for 30% but 70% yema cancer atinayo ari lifestyle related takango tindobata maybe breast cancer again but breast cancer ndozobata futi cervical cancer since tiri madzimai vari panapa breast cancer ine genetic component anditi kakuni vanoita breast cancer because vane gene rinokonzeresa breast cancer the BRCA gene rinokonzeresa breast cancer anditi gene iri rinowanzo rinopaswa through your maternal side kukana wina mainini website kwa mai vako vakaitao breast cancer kana zvinofambidzana ne ovarian cancer saka iroro rinofamba gene iroro rinogona kuwanikwa but kuvapo kwe gene iri munyama mako mumiri mako haizi automatic kuti cancer yacho ichabva yabuda handitika chinozoitisa manje chimwe ma risk factors anowedzera kuti cancer yacho ibude zvinhu zvakafanana na overweight kana une mwiri wakasimba Nyangwe wanga usina gene re cancer zvinowedzera machances ako ekubatwa ne breast cancer kana wanga wotori ne gene racho re breast cancer wozoti wakasimba toti kudyiwa kwe red meat itongori risk factor for breast cancer tozoti kushandiswa kwe ma contraceptives mamwe anotokonzeresa kuti munhu au risk yako ye breast cancer iwedzera tozoti zvakare ku kana munhu anenge asina kuita mwana Asina mbobira ita mwana risk ya kuita breast cancer inowedzera nevanhu vane vana vari less than 3 risk ya kuita breast cancer inowedzera vangane vasiru vari kuti vachanowedzera vana Saka ma risk factors e breast cancer aya but zvine saka muri kuona kuti pane lifestyle and genetic component kana utori overweight risk yako irikubva yawedzera kana tiri kuzotarisa saka ndozvinenge zvakakoshera kuti munhu ramba uchinochekwa uchinoita sei kune vanhu vanobatwa breast cancer yato stage 4 breast cancer ino develop but cancer ikabatwa ichiri padhuze inogona kubviswa ndisikapoitwa surgery cancer ikabatwa ichiri padhuze vanogona kupisa but kana yazopararira yato stage 4 vakugona kuzongotreata vachiita chemotherapy zvichingoenderana kuti zvanga zvapapi pamwe pacho vanongonzaiwa munhu ngaachiita sei nai ngachienda kumba asi cancer ndati 70% of my cancer are lifestyle related musauti mushuga muflower matiri kudya imomo ndoma itori cancer yacho na iyoyo tova tachito saka kana uine mwiri wakasimba munoziva kuti tese tiri panapa munhu anotoona kuti murume ari kumuchengeta nekuti aita sei nai asimba but tinogara tichitaura kuti chirungu chakauya nechirungurira iko kusimba ikoko kunouya une chinai nezvirwere saka zvinhu zvinenge zvakakosha kuti patinogonera pese ngatigone kuexercise nekureduce weight yedu tochibata imwe cancer yakanyanya pamadzimai cause breast cancer ndo inenge iri leading cancer kwatiri semadzimai tobata cancer imwe yechipiri cervical cancer cervical cancer haizi cancer iri genetic iyoyo cervical cancer is sexually transmitted disease chirwere chepabonde cervical cancer chirwere chepabonde handisi muri kuzvibata
chino konzerwa nevirus inonzi human papilloma virus. Zvazvinoreva ndezvekuti kana munhu akaita chirwere akaita human papilloma virus, munhu wega mukadzi murume akaita multiple sexual partners, anogona kutatapurana nechinai nene human papilloma virus. Kana ari murume ane multiple sexual partners, imi muri amai muri kumba makazvigarira, iye akauya ne human papilloma virus, handizivi kuti virus yacho sei ichinyanyo selecta kudaro, kozi kumurume inokonzera penile cancer, but maretse penile cancer mashoma than cervical cancer. Saka uyu murume, I think tunotongoona opa ningirini physiology and anatomy yedu kusikwa kwa takaita, kuna ita kuti kana wane human papilloma virus yaya, inogona kugara for long, isina kuburitsa cancer yachona. Asi inochizoburitsa, saka ndozvo zvinoramba zvikurudzira kuti vana mai endai kuma paps mi, endai kuviyake, endai munotariswa kuti munayo here human papilloma virus, kuti chirwere chepabonde. Cervical cancer, tererai vana mai, kana baba vachiita mufambiro usiriwo, wauri kunyatsoziva. Zviri nani kuti baba, mutaurirane na baba kuti mushandise protection. Murikuzvinzwa? Shandisai protection nekuti vari kukunzira human papilloma virus more than and vanogona kukunzira HIV. Kana murume ari kufamba nemafambiro asiri kuita, iwewe chienda unopiwa unopiwa pep handiti ka post exposure prophylaxis mapiritsi my ARV akatuvidzwa kuti ndisazobatira chirwere, nekuti murume ari kufamba nemafambiro akaita sei nai akaipa. Saka these things are lifestyle related. Zvinhu zvekuti unogona kuzvikontrola iwewe hausi kuda kusiya murume, handisi ka nyangwe ari kuita zvaari kuita izvi uri kuramba uri pamurume, but chizvidzivirira from HPV and HIV nekutora matanho akaita sei nai akanaka, tinokwanisa kuona kuti tazvidzivirira. Saka makensa aya, breast cancer ine genetic component but ine lifestyle component and itori heavily futi inobatwa futi nemadyiro atinenge tichiita. Pa cervical apa panonyanyobatwa panyaya dzekufamba kwepabonde, ndo dzinoita kuti cervical. So, asi kana ikabatwa ichiri padhuze tikaona kuti ayo munhu ane macells human papilloma virus achirimo, zvinogona kupiswa zvichiri padhuze. Saka musaregerera munhu anongoramba achingoti ari kuita discharge, ari kubleed, uri kuzviregerera zvinhu izvozvo, but uri kuziva kuti you are sexually active and umwe wako hausi kuziva kuti ari kufamba achienda kupi. Nyangwe ari pastor anogona kuita mafambiro akasvata. Saka tingogona kuzvidzivirira. Nyangwe murume wako ari elder hazvizi zvekuti umwe munhu anotongomira chitini, murume wangu haaite izvozvo, but gona kuzviita senai kuzvidzivirira. Tochienda panyaya yepandati 60% yezvirwere zviri lifestyle related, tochibata izvo zvirwere zvafanana sugar, diabetes mellitus iyo yatinongoti sugar handitika, tochibata zvakare chirwere cheBP nemamwe makensa iwawa ekuti munhu ari kuzoita colon cancer, stomach cancer, zvinhu zvacho zvine component yakakura yemadyiro atinenge tichiita zvakanyanya. Kana munhu ukabatwa ne diabetes wa over 25, iyoyo haisisiri diabetes ye genetic, I diabetes yekuzvipa wega. Diabetes yaunobatwa wakura, tine two types dzema diabetes, type 1 ne type 2, and it mainly tinozotaura gestational diabetes, juvenile diabetes, but njabata two ma type akanyanya. Type 2 diabetes iri kubata munhu anenge about 90% to 95% evanhu vane type 2 diabetes. I diabetes yaunobatwa wakura, I diabetes yekuzvipa. Diabetes yaunobatwa wakura, anobatwa diabetes ari micheche, I diabetes yaakazvarwa either kuti pancreas yake haina kunge yakaita zvakanaka, yanga isiri kuproduce this and that handitika, but ukabatwa diabetes wakura. Kunyangwe vanoti diabetes runs in the family, isusu tinongoti this because no one runs in your family. Hakuna ano exercise kana kuti chikafu chamunodya weight yaminayo, iyo I diabetes yekumba kwenyu yekuzvipa. Handitika. Saka nekuda kwaizvozvo inouya sei diabetes? Regai tingotaura ipapo, ndiri kutaura ndichimhanya, time yacho iri limited. Ndiri kubata zvechikafu. Ukaona kuti vanhu vanodya chikafu chine mafuta akawanda, vanhu vanodya chikafu chiri processed, ndo maflour anga achataurwa namai chuma kaya ndisika, vanhu vanodya rice rewhite, vanhu vanodya sadza rewhite, ngwerewe handisika,
Zvinhu zvese izvi zvine kubatirana kwazvinoita pakubatwa kwako diabetes. Diabetes tinonyanyo iattribute kumafuta. Nenhau yekuti ukadya sadza, wadya sadza, wadya rice, wadya mapotatoes, wadya chingwa, zvinezvi tinozviti macarbohydrates. Zvinogaiwa mumwiri mako zvokupa sugar. Sugar yemumwiri chinoita kuti ndigone kutaura ndisimudze maoko ndiite sei isugar, ifuel. Fuel yemumwiri medu inonzi glucose. Anditika, saka fuel yedu inonzi glucose inobva kusadza kuma starchy foods iwa macarbohydrates. Saka zvazvinoita manje pandinopedza kudya, ndapedza kudya sadza, ndapedza kudya rice, rinogaiwa. Ragaiwa roitwa tutikitikitiki, hapana anozombona kuti ndadya ma veggie green, hapana anozombona kuti ndadya ikozi, zvinenge zvagaiwa zvopinda kuita zvinhu zvinokwanisa kupinda muropa, glucose iya yopinda muropa. Glucose manje inofanirwa kugara iri muropa mako iri below 5.5. Vanombotorwa sugar munozviziva. Sugar yako kana tichibata sugar yako inofanirwa kugara iri below 5.5. Kana wapedza kudya zvinotapedza kudya, sugar yedu for the next 2 hours inenge ichikwira. Handiti ndizvozvo, kana kuti ndapedza kudya, body yochizo adjusta. Saka kana fuel yapinda muropa, glucose yapinda muropa, glucose haifano gara muropa, brain inopa instruction ku pancreas inovarwa tata. Buritsai insulin. Insulin tinoiziva, insulin ndiyo yatingati ihormone, ndo inokinura. Saka zvazvinoita ndezvekuti pa munyama mako apa tinoati ma cells tudiki diki tinogadzirisa muviri wemunhu, panofanirwa kukinurwa. Pokinurwa kuti glucose ibude muropa ipinde munyama ndigone kushanda. Handiti ndizvozvoka. Saka pai pano chinokinura insulin, insulin inogadzirwa nerwatata. Chinokinura chiya chiya chinobva chaudzwa kuti iye zvino munhu apedza kudya insulin ngaibude ngainokinura. Panokinurwa paipe pakafanana nepatinoisa key yepadho ichida kukinura. Kazhinji kacho panovharwa nemafuta. Kana pavharwa nemafuta, insulin pairi kuuya kuti izokinura, iri kubva yatadza kuita sei nai? Kukinura, yotadza kukinura. Ropa roramba richitenderera riine sugar yakawanda. Sugar yako yanga yatova kuma 10, 11 nekuti wapedza kudya. Nditika, insulin iri kuenda pekukinura, haisi kupa kinura, hapasi kukinuruka, pakavharwa nemafuta. Uyu munhu wekuti anenge achitoti, isusu here? Ndinodya ndichitondiburira chibvuta chaicho chaicho chichondiburira chibvuta. Ene munhu anobika machanks aka akanyinginyara, nyangwe achidya vegetarian yake inenge yakanyinginyira mafuta zvekudaro. Handitika, munhu achitoti munoziva kuti kune mafriji free majarina yaya. Mafriji free majarina ya nyangwe akaendeswa ku UMP uko kana kumuzarabani kumbire kunopisa zvakadii, nyangwe kukaita 45 degrees jarini iroro harinyunguduki. Handitika, ratadza kunyungudutswa ne 45 degrees mubodhi mako muri 37 richanyunguduka here? Saka urungwiza zijarini rako iroro mumwiri mako, urungodya mazifuta ako iwawe kuti mvura inoboila 800 degrees yatadza kunyungudutsa mafuta ari panyama. 100 degrees yatadza kunyungudutsa mazifuta ari kudya chicken ine mazifuta, chiganda chine mafuta, atadza kunyungudutswa ne 100 degrees. Handitika, iwewe bodi yako izeti 37 uri kudya mazifuta iwawo. Saka mafuta iwawo ndo achanonama panofanirwa kukinurwa neinsulin. Kana patadza kukinurika, zvichabva zvareva kuti sugar paichatendera. Saka bodi ichabva yaita confusion, brain inoita confusion inoti there is something wrong. Insulin iri kuramba ichingotenderera sei muropa? Saka insulin ndekuti ndopatiri kukutesta sugar. Sugar iko tiri kuona iri kuma 8, iri kuma 9. Haisi kudzika. Tiri kutesta fasting blood sugar. Uye musina kudya makuseni titeste sugar yenyu toiona isina kuita sei nai? Isina kudzika. Kozi insulin haisi kuwana pekukinura. Iwe uri kutonyatso enjoya bodhi yako, une bodhi yakasimba, kunyatso enjoya. But iri kukanganisa chii nai? Mukati imomo. Saka zvazvinobva zvazoita, brain inobva yazosenda signal ku pancreas kurwatata yoti chiregedzai kuproducer insulin. Nekuti insulin yacho kana yoramba yakakwira mubodhi mako ichatokanganisa mamwe mafunctions akawanda. Saka nekuda kwaizvozvo bodhi, saka munoona kuti munhu weshugar ka anombotanga achipiwa mapiritsi ozosvika pekunzi akuzvibaya chinai? Mainjection, akutopiwa insulin, kozi bodhi yako yatozosvika pakuregedza kuproducer chii?
insulin iya nekuti haina pairi kushanda. Saka taigona kuzirivesa sesu inizi. Tino zirivesa. Number one nekuto tindito mbo shedda weight. Tine ya tinoti BMI body mass index. Mwiri wako taka utarisa ne haiti yako zinofanga kunge chichiende rana. Anditika. Saka mwiri wako kana waka kurisa. Kudarika haiti yako zvinokuisa panjozi. Particularly vanhu vanenge vaine obesity yatinoti central obesity iri padumbu dumbu kana rakakura rekutoti generally une dumbu rakakura mafuta anenge aturipo ari kuvhara my internal organs kana mafuta atenderedza my internal organs akutozarawo zvakari muropa mako imomo saka zvakuda kuti tigone kureducer saka zvatinenge saka munhu azodya chikafu chine mafuta akawanda saka tinoda kuti tireduce mafuta pakubika kwatinoita unoona vamwana vanotopedza 6 liters ye cooking oil pamwedzi mumba mune vanhu 3 vamwe pa wiki 2 liters inopera in 1 week mumba mune vanhu 4 ene nekuda kwekuti 2 liters emafuta emafuta atoriwo processed food dabos taura kuti zvinhu zvine zviri processed saka mafuta ndo our major culprit ana mai tinoziziva kuti oil ino edda test kuchikafu tinotozvinzwisisa kuti nyako kadya chikafu cha fry wane pamwe chaiswa oven zvinogona kutova ne difference in test nekuti mafuta aneka kunaka kainako asi mafuta acho anokonzeresa chirwere saka na uri munhu we diabetes zvakureva kuti mafuta amuri kushandisa impact nyango asiri we diabetes cause mafuta iwawo ndiwo zvakare mafuta anokonzeresa BP regaiti vataenda ipapo pa BP pacho saka mafuta aya anditamboti avhara panofandirwa kukinurwa ne insulin ropa redu rinofamba mutsinga tsinga inenge yakadai ingori uchizvarwa une tsinga yako yakadai but mafuta aya achanamira mutsinga dzinofamba ropa anamira mutsinga dzinofamba ropa zvakureva kuti pakuita pressure imunoza kuti ukabata hose pipe uchidiridza inobuda yane china pane pressure nekuti waita sei wa blocker kumberuko saka ndo zvinoitika mafuta paanenge achipinda mutsinga dzako iwe uri kudya mazijari nako uri kudya nyama nyangwe chicken ine mafuta nyangwe wabvisa ganda nyangwe lean meat ine mafuta ausingaone wewe saka mafuta iwao anogona anochipinda mutsinga dzinofamba ropa apinda mutsinga dzinofamba ropa akulaina tsinga dziye dzinofamba ropa toti munhu akuita atherosclerosis nekuda kwekuti tsinga dzinofamba ropa dzalainwa nemafuta dzalainwa nemafuta dzichazosvika pekuti mafuta aya ari kubatana une zvimwe zvimajangi jangi zvaunenge uchingodyawo zvoita zvibhora bhora mukati metsinga imomo muri kufamba ropa saka mavu muchavharika diameter yetsinga yako ichavharika yotanga kuita diki saka pressure yava nemoyo kozi moyo kana uchiti tinofanira kupamba so much blood in 3 seconds aichakwanisi nekuti tsinga dzacho dzaita sei 9 dzavharwa nemafuta saka pressure yakuitika kumoyo kwako yakuita sei 9 yakuwedzera saka chinhu ichocho chakupa diabetes ndochiri kupa futi BP kana wambotanga iri ku BP chichauya futi kushuga kozi chinhu chinai chimwe chete saka mafuta iwawo manje pakuvhara kwaanenge achiita tsinga mafuta akanyanyoshata pakuti ambovhara kuri kufanwa kukinurwa neinsulin paari kuvhara nekuti anovhara pakasiyana akavhara kutsinga dzinoendesa ropa kubrain uchaita stroke akavhara kutsinga dzinoendesa ropa kumoyo uchaita cardiac arrest uchaita heart attack kozi tsinga dzavharwa ndodziri kuendesa kumoyo akavhara tsinga dziri kuendesa ropa kumakumbo uku uchaita zvirwere zvinenge zvechiveve uchangoita zvimwe zvekuti une BP une chiveve une chii ukavharwa tsinga dzinoendesa ropa kumakidneys uchanoitawo zvirwere zvemakidneys ari mafuta chete zviri kungobva mune zvatiri kudya izvozvo saka mafuta aya achakonzeresa zvirwere mafuta anokonzeresa zvirwere zvinodarika 30 pamwiri wako zvakasiyana saka zvadaro tsinga dziya dzavharwa anditi kana ari munhu wechirume nekuda kwekuti tsinga dzake dzikavharwa dziri tsinga dziri kuendesa ropa kunhengo yechirume baba vachatadza kufambisena zvakanaka saka zvinhu zvacho zvino vambotanga vaine diabetes anditi ka diabetes iyacha vavharwa tsinga dzakonzeri paipai saka tsinga dziyezvo diabetes ya sugar iya insulin iya kusekileta kwairi kuita inokonzeresa zvese zvemaerectile dysfunction izvi tochibata kuti tochienda pa south time yangu yakutopera tochienda pa south south inenge ichitiwo zvakare
Tinongo ziva mashandisiro atinoita sauti. Sauti tinoishandisa kuti itipe irunge chikafu chedu kana kuti iomese nyama. Ndoda kutaura zviri simple ndisiri kushandisa zvinhu zviri medical. Tikangotora sauti ukangoisa pachironda chironda chinoita senai. Chinodzoka. Saka sauti kune munhu anofarira kudya sauti zvakanyanya rekendise sauti wedzero wedzero chiwedzera sauti uchidaro sauti iyoyo painongopinda mutsinga dzako sekuomesa kwainoita nyama anditamboti tsinga dziya dziya dzaadzidiki nemafuta tsinga mwari vakatotisika tiine tsinga dzinotatamuka dziri elastic dzinogona kuti kana kuchipisa dzinovhurika kana kuchitonhora dzinodzoka handiti munozviona ka kuti tsinga dzako dzine elasticity. Saka sauti manje inonoita ndirikutaura zviri simple. Sauti inoita kuti tsinga dzako dziite chimukuyu dzinoomarara. Hadzichagoni kuva elastic nekuti kuri kupisa dzirikufanwa kutatamuka dzichatatamuki. Nekuti kuri kupisa moyo unenge uchiti body iri kuda kuregulate temperature tirambe tiri pa 37 degrees. Tirikufanwa kubva tatoti sauti yayo chiita sei? Yaomesa tsinga dzako padzirikufanwa kutatamuka dzichatatamuki. Saka pressure yakuitika kumoyo kune kuti moyo waburitsa ropa rakawanda but pressure tsinga dzidakuta tamuka nekuda kwesauti. Saka zvichabva zvakukonzeresa kuti BP itike. Saka BP inokonzereswa nemafuta nesauti. Ne stress. Genetic component kunyangwe iripo kune vamwe vanoita BP. Kana taakuzotarisa zvinhu zvakafanana ne zvinhu zvatambotaura maprocessed food vanhu vanodya chikafu chiri processed vanoda sadza rewhite vanoda chichichi zvikafu zvakatinakira zvinhu zvitese tinozviziva zvikafu zvakatinakira hupfu hwezviyo hwemhunga ndo zvikafu zvakatiitira sei nai zvinhu zviri less processed nekuti maprocessed food ayai anobvisa tikatarisa kuti sadza rengwerewere rinenge rabviswa fiber. Saka kana uri munhu abva kuti ukadya sadza rako rezviyo riri high in fiber and other nutrients saka pati tati sadza randadya unoza kune munhu anodya porridge rere hupfu rewhite uchingobva kudya about 10 hour or less unogona kutanga kunzwa dzungu kana kupera simba makambozviita ka zvazvinenge zvaita ndezvekuti nekuti riri processed ka rine low fiber your sugar increases zviri very sharp in a short time and your brain signals kuti let's have this sugar go down saka inaita an abrupt decline saka that abrupt decline inobva yakukonzeresa kunzwa kusvotwa nekunzwa dzungu but kana wanga wadya porridge yezviyo ichaita kuti sugar yako inokwira zvishoma nezvishoma haigaiwi nekukasika saka uchadya zvichikwira mbija nambija na yongosvika painosvika yodzodzikira zvakanaka saka kana uchidya munhu adya bhawo remacornflakes rinokupa fiber inenge less than 2 grams. Munhu adya bhawo reporridge yezviyo kana kuti adya oats anetenga tori nefiber iri ku 17 grams. Saka makatosiyana. Iwe wadya chirungu chemacornflakes hauna fiber because I chibage chaprocesswa. Wezviyo atori better. Saka tenga chikafu chezviyo adya serevita wapangana serevita wamupa chikafu chiri processed chine sugar yakawanda. Sugar iyaya ino reduce futi immune system yako munhu akapedza kunwa drink 300 ml ye drink Coca-Cola madrink akasiyana atinonwa iwawo atifanhu kumataura mazita tinomaziya. Madrink akasiyana iwawo saka kuti ukamanwa madrink iwawo acha reduce immune system yako for 5 hours. Acha reduce by 60%. Kana wine masoja miri 10, paunopedza kunwa 10, masoja miri achasara achishanda anenge a 4. 6 acho ambofenda for the next 5 hours. Pakasvika munhu ane TB kana ane corona kana ane chi unokasika wabatira. Saka nyaya yezvikafu izvi, saka tinoita kuti inwa mvura munhu atomwa mvura ari nani. Pananwa sugar. Nekuti sugar iyoyo inenge chikukanganisa. Tochienda kumunhu adya porridge yedu yezviyo. Porridge yedu yezviyo inenge isingorina fiber cheta handitika. Porridge yedu yezviyo inenge ine zvimwe zvatinokwanisa kuti pama nutrients ariyo ine mamwe maantioxidants. Maantioxidants zvimitsvairo zvinotsvaira zvinhu zvinokonzeresa cancer. Munhu wese wakagara panapa unawo macancer cells. Munhu wese ane macancer cells. But my cancer cells eumwe anokukumuka okura nekuda kwekuti ari kupa chikafu chinofida my cancer cells chikafu chine sugar chikafu chese chiri processed chese chinofida cancer cell
Zvese zvinhu zvese zviri process zvinovida. Saka kana uchifanira kutokupa vana vako maserevita, maserelaki, cornflakes, muri kudya zvinhu maspaghetti, macaroni. Zvinhu zvenyu zviri process kudaro, ndo zvinhu zvinofida ma cancer cells. Zvinhu zvisingafide ma cancer cells, ndo zvinhu zvedu zvatakajaira miriwo yedu iyoyi yemitsi neminyemba miti. Ndo zvinhu zvekuti zvinonomopa nekubvisa nekutsvaira ma cancer cells. Saka iwewe manje kana uchinge uchidya zvinhu zvekuti ma vegetables acho maatodya anototi inini muriwo handisi handisi pasteji yekudya muriwo setakadya muriwo tiri kumusha tinodya nyama. Nyamba yacho iri kubva yauya ine zvinhu zvinenge zvichikuita sei nai. Zvichikukanganisa ndakutaura ma statement ekupedzisira. Kune munhu anenge achiti chirwere ichi chakauya ndechemhuri. Zvikafu zvatinenge tichidya izvozvo zvino tena on munhu wese mubhodhi mako une chiswitch chinenge chekutena on light handiti ka on and off light ichi. Saka zvinoitwa on kana uchidya chikafu chiri process sugar yakawanda uri kunwa coffee hausi kurara zvakakwana unotena on ma genes anokonzeresa cancer unondiwe wega uri kutoma switcher on. Uri kuti switcha on kuti cancer ngaiuye nechikafu chauri kudya next exercise. Saka kudya ma vegetables kudya ma fruits akawanda zvinotibatsira kudzivirira zvirwere sugar zvinhu zviri processed mafuta sauti ngazvidzikire tichengetedzere miri yedu ine utano zvimwe tichazotaura kana mukana tauwana Mwari vakuite zvakanaka. Amen. Penya to penya, Jesus, you.
Oh,